vadiwa vatereri nevatariri naita tinokuchingamidzai kuchirongwa chedu chatinenge tichitarisa mamusician emunyika ino yezimbabwe. Tinotenda veUnthink Studios kuti vatipa mukana wekuti tinge tine a special guest watinaye nhasi pano. Zviintroducei. No need for introductions, but vanonditi Twabam, vamwe vanonditi Pastor Java. Asi nhasi ndauya ndichiita musambo we-hip hop by public demand because vanhu vari kuda mixtape rangu riri kubuda muna 2020 rinonzi Tsubidi Tswabada. Okay. And manetsa this week muma WhatsApp tiri kusangana nemavidhio enyu mamutaura imwe zvekupusiswa mamuchitaura nezvenyi apa because ndiri kuona pane nziyo yamunayo paalbum penyu mixtape pane nziyo yakanzi kupusiswa mungatsanangura here kuti ndezvechinyi zvekupusiswa izvi? Zvekupusiswa zvakafanana nezvandiri kuita nemi panapa kuti ndakumutsai makuseniseni kuti tiite chiinterview chisina basa, but ichi imimi muri kudawo mari, indiri kudawo kuda paTV, saka pane ari kupusisa mumwe but tingotsubidi Tswabada. Yeah, Joshua, iko keshi yapinda ndaiona. Okay, saka tine muimbi wedu pano paUnthink Studios, tinotenda vekuUnthink Studios kuti vatipa mukana wekuti tinge tinavo vaTwabam. Saka ani munoziva zvinoitwa pamasway in the morning tauda kumboti vamboti rova nemabhasi panapa. Saka izvozvo zvichaitika after commercial. Lucas. Puma pussy swap, sha. Puma pussy swap, sha. Kana pussy sa, kana pussy sa, kana pussy sa, kana pussy sa. Puma pussy swap, sha. Puma pussy swap, sha. Kana pussy sa, kana pussy sa, kana pussy sa, kana pussy sa. Vanangonditi Twabam, ona ndapinda mugame. Tinoti Tsubidi Tswabada shubidi, this is a jam. Kune msikana akagara achitokonya foni, either acha pusa o acha pusisa Johnny. Akati chakudi Tsubidi pinda muligi. Akati chakudi Tsubidi atongo pinda muligi. Vuma pussy swa, vuma pussy swa, vuma pussy swa, vuma pussy swa.